Mukomana chendakanzwa ipo paya muchiverenga imwe nyaya, umwe mukadzi uyo ari kuUK achiti vainge vari mune rimwe group umwe mavaita zvokunamatira macelebrity kuti vange vachizosangana nemaproblems. Iniwo ndauya nenyaya yangu, haasi mabeef ose avo amunoona kuFacebook nekuTikTok anenge ari echokwadi. Ndine hama yangu who is a socialite. Zita handingatauri zvangu, but inzwai nyaya yandauya nayo ndichishandisa ghost account. Hama yangu socialite. Ndingangoti kana uine hama yako inenge iri Zim Facebook socialite, zivai kuti munenge musisina rugare mumba. Zita rangu muchanditi Tariro. Ndiri cousin weumwe mukadzi uyo ane mafollowers akawanda chaizvo, and iye anoita sekunge ane mari yakawandisa, but kune kwavanowana mari dzavo apart from kuzvitengesa muviri yavo vachitengesera vanhu vane mari, whether they are married or not. But nyaya imwe yandikuda kufokasa pane zvayo inyaya imwe yakamboitika kudhara. Pane imwe mbinga yakambouya yainge ichida kukwanisa kuzowana macustomers. Ndichati mbinga iyi yainge ichiita zvekutengesa motikari pamba payo, saka akabva achizoti pane kuti ange achibhadhara maadverts ainge achazopa cousin sister yangu nerimwe socialite, vose vainge vachazopiwa mari. Vobva vachizotanga kuita fake drama, vachiita fake drama kudaro like vanhu vakavengana. Pobva pachizoita sekunge panolikiswa mavoice notes ekunyepedzera kuitira kuti vanhu vange vachizomhanya vachienda kumapage. Ipapo painge pava kutoitwa futi marketing yekuti endai kwanhenge munokwanisa kunorenta motikari ikoko kana kunowana motikari dzakachipa dzekutenga. Saka nyika yose yakange ichimhanyira ikoko kuzonosvika mbinga iyi ichizotosimudzira business rayo rayainge ichiita. Ndopandakaziva nezvazvo. Ndakazoudzwa dzimwe nyaya zvekare neumwe muzukuru wangu. Patori nemamwe madeep secrets anoitika muZimbabwe. Masocialites mazhinji kana mukanzwa paya mafans achiti kusei musingambotauri nyaya dzepolitics panenge pakaipa. Uchitanga kuita famous zviya kunouya varume vanenge vaine mari. Kana uri munhukadzi kana uri murume kunouya vakadzi vanenge vaine mari. Varume vaya vanenge vaine mari unotanga kudanana navo because unenge uchidawo mari usina zvaunenge uchimboziva whether uri married or not. Ndikangoti the majority yemasocialites vanenge vatori nemasex tapes avo anenge akatochengetedzwa nemaCIO, anozongoshandisiwa kana nguva yakwana yekuti sesocialite unenge wava kuda kubuda musaga, vobva vakudzosera musaga nekukubvondora vachikuburitsira manunzu ako. Saka pane rimwe zuva apo pandakanzwa muzukuru achinditi cousin yangu akambomuwana achichema mubedroom make nekuti ainge aramba umwe wandichangoti big man ane simba uyo ainge achida kusangana naye kune imwe lodge kuAvondale. Ainge asingadi kuendako ikoko. Murume iyeye akabva atanga kumutumidzira mifananidzo yemanudes ake apo paainge atori muhotel neumwe murume waainge asingatozivi kuti ainge atori muCIO, aingoti iblessa imbinga yake, izvo munhu iyeye ainge atori secret agent. Saka akazotogumisidzira atoendako ikoko, asi hanzi akaendako akadhakwa akaita kuparara nedoro. Hanzi akaudzwa kuti kana ukada kuramba kuuya kunoku tichatumidzira manudes ako kuZim Celeb kana kuH Metro. Izvozvi zita rako kunozodoka ratozara pasocial media. Saka masocialites mazhinji anozongomanikidzika kurara nevarume vavanenge vasingadi nekuti vanenge vachitya kuzonyadzisirwa nerevenge porn. Ukada kubuda mugame unobva wachizonyadziswa pamberi penyika yose. Cousin yangu iye zvekare anobhadhara mahackers ekuNigeria nekuIndia mwedzi wega wega kuti vange vachizomupa mafake likes nemacomments. Mamwe ameno anonzi marobot
anokupa mafake comments. Kana ukatarisa page rake unoona sekunge anodiwa nenyika 100%, but 80% yevanhu vanolaika zvinenge zviri zvimarobot ameno kuti zvinoshanda sei, but uno uchitoona sekunge vanhu but zvinenge zviri zvirobot. Saka vanhu vemuzimu kana vakaona uchitevererwa nevanhu uye zvekare uchiti kana ukangoisa picture rawaisa robva ratoita mazi comments akawanda, vanobva vachizoda kuzokomentawo. But mukoma, as for my cousin, munhu ari kutoraramawo atori mudepression because zvichitaurwa muzukuru wangu akandiudza kuti manudzi acho akawandisa zvekuti kana akazonzi abuda kana career inobva yatoparara. Ndiyo secret yandiunza pano mukoma. Ndinongoti kuruzhinji rweZimbabwe, kumadzimai nevanhurume, masocialites enyu varanda, vanogara vari pablackmail. Usafa wakachiva upenyu hwausingazivi kuti vanhu ivavo vanenge vakaiswa patop nani. MaZimbabwean musambofa makachiva kana kurwadziwa panonzi pari kuitika mascandals, nekuti anotoita zvekutobikwa mubikirwa kuti mugolaika mugosheya, ivo vachitodyawo mari nemascandals acho. Ndiyo secret yangu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava hanzi kutori nevamwe vanenge vatori nemavideos evanhu vanenge vachizomashandisa mavideos iwavo kuti vange vachizoita zvavanenge vachida kuti vange vachizoita. Ngatitaurei navo mucomment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo uye zvekare yakamira sekudai so. Tainge tiine umwe mufesi uyo watainge tichitamba naye, tichigara naye kuno kuSouth Africa. Ndiri muno muSouth Africa. Zita rangu muchangonditi Scarecrow, asi sandiro zita rangu. Eniwo ndakazotendeuka ndava kuenda kuchechi, but kunyangwe ndava kuenda kuchechi asi matambudziko angu akawanda. Ndiri kungokwenya kuita kunge Jobho. Handizivi kuti zvinondinanaira, zvinondiruma zvinenge zvimbori zvii. Saka makore akawanda adarika awo tainge tiine umwe mufesi uyo watainge tichiwirirana naye. Vanhu vazhinji vainge vasingatozvizivi kuti tainge tiseri hama nehama. Takatanga kuzivana patainge tichiri muJoburg. Then ndokubva ndachizouya nemukoma wangu kuno kuDanone nahamai guru. Saka ndiri munhu anoitawo zvekusvuta mbanje, ende munongoziva kuti boys rembanje rinotongowirirana. Ndakabva ndachizomuudza kuti kuno zvimabasa zvainge zvichiwanikwa, ndokubva tachizotsvaka chimukuku chedu. Akabva achizouya tikatanga kugara tose kuno kuDanone. Saka akazongoerekana afa muchinda uyu. Ainge atova nemakore akati wandei. It was about 4 years asina kumbogara akaenda kumusha. Aiva aine hembe dzake dzakanaka dzaainge akatenga, dzimwe dzaainge asina kumbogara akapfeka, magroceries uye zvekare nemari. Ndaiziva kuti ainge akaviga mari mune rimwe bag, akaita zvekucheka ndokubva aisa mari akabva asona zvekare. Izvi ndainge ndichizviziva, kunyange iye aifungidzira kuti yainge itori secret yake. Zvadaro mukoma akazongoerekanawo afa mukomana uyu. Takabva tachizodaidza mapurisa vakauya vakatiudza kuti tinge tichifonera vanhu vemushwari. Ndakatanga kutaura nehama dzake, asi dambudziko rainge riripo nderekuti hama dzake dzose dzainge dziri kuZimbabwe. Hakuna kana umwe chete zvake ainge aine passport yekuti aikwanisa kuuya kuzomutora kunoko. Saka vakabva vachizondikumbira vakabva vati sezvo ainge ari sahwira wako, iwe wotomira pamberi wochitibatsira, tinozokutenda. Saka mukoma, zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndachizozviisa pamberi. Vanhu vazhinji vainge vasingatozvizivi kuti yainge isiri hama yangu. Handina kunge ndakambo
ndakabatwa nemweya wekuzodya mari dzechema nezvimwewo dzimwe mari dzakazongobuda parufu nekuzotakura chitunha chake kubva nacho kuno kuCape Town tichienda nacho kuZimbabwe kwavo kuwedza uko, asi mari yagara ine muidzo. Ndakabva ndachizongokamura pashoma. Ndainge ndagara ndiine mukadzi wandainge ndichifambidzana naye, saka iye ainge akati kuti ange achizoita move in neni aida kuti ndige ndichimutengera foni. Ndakakamura mari pamari iyoyo yainge iri yechema iyo yainge yakabviswa nevanhu vemuDanone, then ndokubva ndachizotengera umwe wangu foni. Akafara chaizvo, akati kana mabva kumusha tinenge tava kuzotanga kugara tose. Ndakazosimuka, ndainge ndakati inini amai guru neimwe hanzvadzi yangu, but ivo havana chavainge vachiziva kuti ndainge nditori nemets dzandainge ndatotamba pamari idzo dzandainge ndichibata, ende mari handina kuda kuti umwe munhu ange achimbowana access yekuti ange achibata mari. Ndini ndega ndainge ndichida kuti ndige ndichiibata mari iyoyo because ndaizviziva kuti ndainge ndatova nemamwe maplans ekuti ndinge ndichizoidya mari yacho ndiri ndega. Zvadaro takazoti tasvika kumusha kwavo, vakanditenda chaizvo. Havana kutomboziva kuti ndainge nditori nemari dzandainge ndatodya idzo hembe ndakanyudza. Ndakangotora hembe dzake dzekudhara ose maoriginal zvakasara ndikatosiyira mukadzi wandava kugara naye. Iye akangofungidzira kuti dzainge dziri hembe dzangu. Apa takanyepera zvekare vanhu mucommunity yemuDanone kuti mukomana uyu iye ainge atori a biological brother of mine. Mari ndakaitora ndikaishandisa zvandainge ndichiona kuti zvinoenderana, then ndokubva tachizoendesa chitunha chake. Kwava kubva tachizodzoka kuno kuCape Town. Tadzoka kuno, hama dzangu dzandakaenda nadzo nedzimwe shamwari hakuna ainge achitomboziva kuti ndaitova ndiine madhiri andainge ndichiita. Asi mukoma takazoti tadzoka after about 1 week ndopandakaona kuti ndainge ndisingachakwanisi kana kurara. Ndaiti pose pandaivhara maziso angu izvi zvakaitika 1 week tichingobva mukusvika kunoko kuDanone. Ndainge ndava kuona mukomana uyu. Pandakatanga kumuona ndaiona mumvuri uchisimuka kubva pafloor, kutosimuka ende laiti raitozvibatidza roga sekunge ainge achida kuti ndige ndichizoona shura iroro. Ndagara kana ndichida kurara ndinotodzima malights, saka taiti kana tava kuenda kunorara nemudzimai wangu taibva tadzima light. Tadzima malights kudaro ndaizomuka kana kuri kunzi tinenge tarara kana kuma8 ndaingovhunduka kuma11. Ndavhunduka kudaro ndobva ndatoona kutoti light rinenge rakatobatidzwa, handizivi kuti rinenge rabatidzwa nani. Ndobva ndaona mumvuri unotanga kusimuka zvishoma nezvishoma kusvika wava kutoona kutoti uyo munhuka uyo nekuda kwerasta. Ndakabva ndatongotanga kungonyumwa kuti anogona kunge ari murume uyo wandakadyira mari dzake, because iyewo ainge aine rasta rakareba, aibva atongonyangarika. Zvakaramba zvichingoitika ndakazotanga kunzwa munhu achitaura neni. Ndaingonzwa munhu achitaura neni achiti kwandiri, ndikuda kuti unge uchidzosera zvinhu zvangu, mbatya dzangu kumusha kwangu, enda nazvo kuwedza mari dzangu. Obva atanga kuchema, obva atongonyangarika. Nerimwe zuva ndakamuka. Pandakamuka ndakaona kuti mumba hembe dzangu dzose dzainge dzakandirwa pasi kana mudzimai zvakamushamisa. Ndakangoti zvimwe kuda ainge ari makonzo emuDanone awo ainge arara achivhondonyora hembe kudzibvisa muwardrobe kudzikandira pasi. Asi nanhasi nyaya iyoyo mudzimai wangu inogara ichingomunetsa. Anoti asati akambosangana nazvo kuti hembe dzaanenge akapeta dziri muwardrobe obva achizomuka tobva tachizoona kuti hembe dzinenge dzakawaranyurwa dzakakandwa pafloor. Kainge kasiri kekutanga zvinhu izvozvo zvichiitika, zvainge zvakamboitika before, but pazvakaitika kekutanga yainge iri t-shirt nekamwe kashoti kandakaona zvainge zvakakandwa pafloor. Saka ndakangoti maybe ndini ndainge ndaita mistake
nhonga ndikabva ndapeta ndikadzosera muwardrobe. But ipapo mukoma hembe dzacho dzainge dzakawanda dzakaita zvekuharanyurwa, ndikatoziva kuti painge paine nyaya. Saka ndiri kutambudzika mukoma, ende haasi kuda kundiregerera mufi uyu. Ndinonzwa tsoka kufamba mumba usiku, ndinenge ndakasvinura usiku hwose. Mudzimai wangu anenge akatorara zvake. Ndinokwanisa kutongoona munhu anenge akapfeka bhachi rewhite, kana kuti ndinokwanisa kungonzwa munhu anenge achivhura door, but door rinenge risingavhurwi. Ndinongonzwa sound yekuti pane munhu avhura door akavhara door. Ndiri kuda kudzosera mari idzi. Zvino mari handina pari zvino kunoku kuDanone hakusi kushandika. Handichakwanisi kubata mari semabatiro andainge ndichimbodziita mari idzi before. Ndiri kutya kuti kana ndikaenda nehembe dzake ndisina mari, kana ndiinayo mari yacho, ndasvikako kana kuri kunzi vakazoti kwandiri ndiwe wakamuuraya, havazondiurayiwo here? Please, ndinotya kuti kana ndikasaendesa zvinhu izvi ndinokwanisa kana kuzourawa nemweya wake. Ndakaita waJudhasi akatengesa mweya wemutorwa nekuda kwemari. Kana mukaposta mundizivisewo nekunditumidzirawo link ndige ndichizotevererawo ndiri mucomment section mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndo zvavakaita izvo. Vakabva kuDanone naye murume iyeye vachinyepedzera sekunge yainge iri hama yavo yepedyo, but ivo vainge vatori nezvavainge vakatageta. Hembe idzodzo maoriginal ndo dzavainge vachida. Zvino hanzi ndaneta nekuramba ndichingoona munhu anenge akapfeka jaketi rewhite aine rasta. Hanzi anotaura neni, asi hanzi handinzwe voice rake. Hanzi anongoita zvekungondizevezera mupfungwa dzangu direct kuti chidzosera hembe dzangu, enda nadzo kuhama dzangu, nemari yechema enda nayo. Hanzi ndiri kutya kuti kana ndikaendako kuhwedza ndinokwanisa kuzosvika ndikanzi ndiwe wakauraya ndoripisiwa. Voita sei? Vanofanira kuti vange vachiita sei pachivanhu? Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story as Haidi. Iniwo zita rangu muchanditi Chiedza. Dai hangu ndisina kumbogara ndakazodongorera pasi pembedha, even though usiku hwose ndainge ndiine zvandainge ndakanzwa zvichifamba. Iko zvino zvine zvandava kuziva zvava kutondishungurudza futi mupfungwa dzangu. Apa kuti ndige ndichiudza murume wangu, anozondibvunza kuti ko iwe wakazozviziva sei kuti ndo zviripo pasi pembedha? Murume wangu munhu asingazorori, anoshanda nesimba. Saka iye pabasa rake raainge achiita ainge atova nemakore without any promotion. Apa zvaitondirwadza kuti vamwe vana vanobva kuna naUZ vaitodarika nemumaoko emurume wangu, votopiwa proper training, votoenda kunoshandira mamwe mabig companies. Isuwo tichingorarama upenyu hwekiya, even though murume wangu akadzidza zvemhando yepamusoro. Saka murume wangu akazongokaruka atongopiwa promotion zvekuti takashamisika. Akabva aitwa manager wepamusoro, akapiwa motikari ndichangoti Toyota GD6, uye akabva achizotanga kupiwa salary yainge iri nani. Ndakapembera nemoyo wangu wose ndichiti Mwari vanzwa minamato yedu. Asi mukomanashe, iniwo ndainge ndatova nenguva ndichihura naboss wemurume wangu. Ndiko kwainge kuchibva source of our other income zvainge zvisingazivikanwe nemurume, since murume wangu mari ainge achipiwa yainge iri shomasa. Saka boss vake vakabva vachizotanga kundipfimba, vachindipfimba iniwo ndakabva ndabvuma. Ndokubva tachizowirirana kuti vainge vachazondipa mari each and every month, mariwo yekuti ndige ndichikwanisawo
kuzowedzerawo pasalary iyo yainge ichiuya nemurume wangu. Saka ndo zvatainge takawirirana kuti zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika izvozvo each and every month. Saka mukoma takadanana kwenguva yakareba, and we made sure kuti murume wangu haana kana chaainge achizoziva. Ndakabva ndachizoenda kumba kwaboss. Izvi zvakaitika svondo rapera uri musi weSunday. Ndakaudza murume kuti ndiri kubuda ndiri kuenda kuchurch. Murume wangu nekuda kwekuti anogara ari busy, maSunday anenge akaneta, anokwanisa kuenda neni kuchurch asi dzimwe nguva anenge asingakwanisi nekuda kwekuneta. Ino ndainge ndagara ndichida kunoona bosi vake, tainge titori neappointment. Saka ndakaenda kumba kwaboss. Tasvikako mukoma takabva tafara zvedu. Boss vakati tapedza kusika bonde raundi yekutanga ndopavakabva vachizoenda kushawa vachiti vainge vachida kurefresha because kwainge kuchipisa. Iniwo ndakasara ndakarara pamubhedha. Tainge tiri mubedroom yavo, main bedroom, because ndaiwanzo kuti kana ndikaenda kumba kwavo then tobva tashandisa imwe bedroom diki vachiti hazviite kuti tinge tichirara mubedroom iyo yavanoshandisa nemudzimai wavo. Saka nekuda kungoziva curiosity yakandibata, ndopandakabva ndaburuka pamubhedha. Handizivi kuti sei ndakangotarisawo pasi pemubhedha, ndipo pandakatanga kudongorera because patainge tichisika bonde ndainzwa chinhu chaifamba chichiti shwa kuita kunge nyoka. Saka ndaitovhunduka ndobva ndatombopera power rekuramba ndichiita navo bonde. Saka mukoma pandakadongorera pasi pemubhedha ndopandakabva ndachizoona kuti painge paine musoro wembudzi wainge wakasungwa nemachira matsvuku neshinda dzeblack, uye ndakaona kuti painge paine kapepa kainge kakanyorwa neropa zvekare rainge richichururuka kubva pamusoro wembudzi. Pandakatarisa ndakatongoona kutoti zita rainge rakanyorwa ipapo ndere murume wangu. Handina kumbogara ndaubata musoro iwowo, but zvainge zvitongori pachena kuti zita rainge rakanyorwa rainge riri zita remurume wangu. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa mukomanashi kuti kusei vakanyora zita remurume wangu. Saka ndonyaya yazondiunzawo pano mukomanashi kuti nezvandakaona izvi handichazivi manje kuti vari kuda kushandisa murume wangu here as a sacrifice, kuti promotion yavakamupa inongovawo promotion yavakamupa havo but vari kuda kumuita sacrifice. Iye zvino ndiri panguva yakaoma, ndiri panguva yachimbetu. Ndiri kutya kumuudza chokwadi nekuti kana ndikamuudza kuti iwe ndakaona musoro wembudzi wakasungirirwa nemachira pasi pemubhedha wemurungu wako mubedroom mavo, anobva andibvunza kuti waitsvakei pasi pemubhedha wabosi vangu, waitsvakei mubedroom mavo. Ndichabva ndachizozvifumura kuti ndiri hure ndiri kudyiwa nabosi vake, asi kana ndikasataura ndiri kutya kuti murume wangu futi anokwanisa kana kuzongoshandisiwa muurombwa hwemurungu wake. Ndomuudza sei? Ndingamuudza sei murume wangu? Ndoramba ndakangonyarara here tichingodya zvedu mari, kana kuti ndomukurudzira kuti tinge tichiunganidza mari iro rinogore ra2026, then kana takwanisa kuunganidza mari obva asiya basa, ko murungu wake haazourayi here murume wangu nemishonga yake? Sezvo ndakakwanisa kuona zvinhu zvainge zviri pasi pemubhedha, please ndibetserei, ndinenge ndirimo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ivo vari kuti izvi zvose izvi vakazviita nekuda kwekuti mari yainge ichipiwa murume wavo yainge iri shoma, ndokubva vachizotanga kudata murungu wemurume wavo, ndokubva vachizoona zvavakaona. Saka vangaudza sei murume wavo kuti ndo zvandakasangana nazvo? Obvious achati ko iwe unogotaura kuti wakazviona mubedroom mavo, wainge uchitsvakei mubedroom memurungu wangu? Pakaipa. Let us try to speak with our
dear sister mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Iniwo ndiri mudzimai, ndikuda kungobvunza kubva kune vedare renyu. Ndiri mukristu mukoma, ndina vamwe vatete vangu avo vakashayika muna November of 2025. Vashayika kudaro ndainge ndavawo nenguva ndisingachazivi kudzoka kuAfrica nekudawo kwezvimwe zvikonzero. Ndakabva ndachizosimuka ndikabva kunoku kuUK nemurume wangu nevana for the funeral. Tasvika komba ndichangoti funeral iyi yakaitirwa kuBorodale. Saka vatete ava vakafa vasina mwana. Hembe dzavo dzakabva dzachizonzi dzaifanira kuti dzinge dzichizogovewa nekuti sezvo vanhu vava kushanda kunyika dzakasiyana-siyana, zvaikwanisa kuzoti netsei kuti pange pachizoitika another family gathering sezvakaitika ipapo, because tainge takatoungana sedzinza, ndingangoti the majority of the people they were there. Saka ndakabva ndachizopiwa rimwe dress. Ndine dress randakapiwa iro randakauya naro kuno kuUK. Dress iri mukoma Nashi ndiri kugara ndichizvirota ndakaripfeka. Dress randakapiwa ndere black. Ndiri kuzvirota ndakapfeka dress iri ndichifamba ndiri pakati pemakuva, asi ndichifamba kudaro ndinenge ndichinzwa vamwe vanhu avo vanenge vachindidaidza ndichifamba ndichienda ikoko kwavanenge vari. Ndinenge ndichitonzwa kutoti vanhu ivavo vari kundidaidza ende vari kuda kundipa masimba. Handichazivi manje, I'm very confused. Chandiri kungodawo kungobvunza kubva kwamuri mukoma nekubva kune vedare renyu, kana uine hembe dzaunenge wakapiwa dziri hembe dzemufi, kana wava kusazvida unoita sei? Unodzipisa here? Unodzirasa here? Unofanira kuti unge uchiita sei? Because ndiri kutya kuti maybe dress iri randakatora ndakatoenda kuZimbabwe ndikatonotora an altar maybe of the devil. Apa ndiri munhu anonamata. Handidi hangu kutaura zvakawanda nekuti ndinotya kuti maybe vamwe vehukama vanogona kunge vari vanhu vanenge vachiteerera maconfessions enyu vakazonzviziva kuti ndini ndakutumidzirai nyaya. Chandiri kungoda iadvice chete mukoma yekuti ndozvifambisa sei, ndopisa here dress iri, ko sei ndiri kungogara ndichirota ndichifamba ndiri kumakuva ndichidaidzwa nevanhu avo vandinenge ndisingaoni, but vanhu ivavo dzinenge dzichitoita sekunge ishamwari dzangu, dzinenge dzichida kuti tinge tichizoshamwaridzana. Vanenge vari very friendly, vanenge vachitoti huya kuno, huya kani, huya kuno. Ndinenge ndichitofamba ndichitoenda kwavanenge vari. Ndibetserei mukoma. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Maybe vatete venyu vainge vari munhu ainge achiita zvekubata-bata mishonga. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine confession yangu yandiinayo, zvekuromba zvakaramba. Mukadzi wangu anonyumwa vedu we. Ndakati ndaenda kuChipinge. Pandakadzoka kuChipinge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizorara pamusoro pemba. Saka pandakadzoka ndakasvika mukadzi wangu asipo, ndokubva ndatora magombezi ndikabva ndamaisa mumotikari neladha ndikagara ndatoseta. Ndainge ndiine plan yekuti ndainge ndichazokwira pamusoro pemba from the other side of the house kune maspare bedroom. Imba yedu yakakura, imba yandakasiyirwa nevabereki vangu. Mudzimai wangu aingonyumwa kuti painge paine dzandainge ndichida kutsikisa. Saka mukoma ndakazobuda pamba ndichiti ndiri kumboenda kunotowa imwe motikari. Izvi zvinhu zvandinogara ndichingoita because ndiri makanika. Saka pandakabuda ndakangoenda ndikanopaka motikari pamba pefriend yangu, ndokubva ndadzoka ndichifamba netsoka. Handina kunge ndakaziva kuti mudzimai wangu ainge akatomirawo pagedhi. Paakandiona ndichifamba akabva ahwanda muheji, ndokubva atanga kunditevera zvishoma nezvishoma. Ini ndakangonzwa TV
yakabaka ndikati ari kuona zvake maIndian movies ake, kwava kubva ndachizoenda ndikabva ndanokwira pamusoro peroof ndokubva ndatowaridza magumbeze angu. Ndakati ndichida kungonorara ndopandakangonzwa munhu ava kuti nhai Daniel, ko uri kuitei? Ndakavhunduka ndakaita zvokuridza mhere because ndakafungidzira kuti maybe chainge chiri chipoko. Ndakapotsa ndatokoromoka ndikadonha pamusoro pemba ndokutodhakwa kwakaita madhiri because ndakanzi ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizoudza munhu kuti ndozvandainge ndichida kuita kana kuzoonekwa zvekare. Saka vakandiudza kuti ndo first test yangu iyoyo, kuti kumberi uko hauzokwanisa here kuzoputsa mhiko dzako. Ndakazodzokera zvangu, vakandiudza kuti mukadzi wako handiti akatokuona saka hazvichatoiti. Mukoma vamwe vandakaenda kunoromba navo iko zvino zvari kutofamba nemamwe mazimotikari anodhura. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Maybe mudzimai wenyu she saved you because pamwe marituals iwawo ainge achazoda kuti munge muchizoita mamwe masacrifices in the future. Hanzi mukadzi wangu anoita sekunge muprofita, akatongonyumwa ndokubva atongotanga kunditevera ini handina kana chandainge ndichimboziva. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.